Why you ever chose me has always been a mystery. All my life I've been told I belong at the end of the line. Will all the other not quite? Will all the never get it right? But it turns out they're the ones you were looking for all this time. 'Cause I'm just a nobody trying to tell everybody all about somebody who saved my soul. Ever since you rescued me, you gave my heart a song to sing. I'm living for the world to see, nobody but Jesus. I'm living for the world to see, nobody but Jesus. Ndiri kutaura in terms of coming to Vendors Bank. Ministry yakaiswawo naMwari pamoyo yedu. Yandinoziva kuti iyoyo unogona wrong is the ministry of prayer, the ministry of intercession. Atine te kunamata ini namai mfundisi ndika udzawo hama dzandaifamba nadzo pataifamba ipapo kuti tiri vanhu vemunamato. Tinonamata kuti zvinhu zviitike, tinonamata tichitsvage mimhinduro. Kana zvinhu zvakuitika tinonamata, kana zvinhu zvaitika tinonamata, kana zvinhu zvaramba kuitika tinonamata. Zita mambo Jesu, amen. Jesu ndokurehwa kwatakaita. Iko zvino tirongomira kuti mvura ingoteta, but I would like to believe kuti kumakomo kunodii zvako kunoendwa. Zita mambo Jesu, amen. Tichingonochirova chititi moto wehondo tiri mumakomo. Zita mambo Jesu, amen. Ikoko ndinoziva kuti Jehovha anotiitira zvakanaka. I want to thank you for coming today. Today is a good number in terms of Vendors Bank. Thank you for coming. Vangasati vambouya mazviita nekuuya mangwana ngativei zvakare pano, and Sunday we are going to be in this place. Muzita mambo Jesu, amen. Regai ndiichimanji mazuva anaya chaari kundikanganisa. Ndakutore chekunamirirwa wezvinhu zvokubatabata zvangu ndinetsi. Asi regai tikurudzirane zvakare neshoko raMwari. Ngativhurei patanga chimunovhura mazuva ese, tionesane futi kubva ipapo. Tiri kubata pane vhesi ipi zviya, chapter ipi zviya? Genesis chapter 1. Aivere isu tisu tingatopera. Pane chinhu chandinoda kuti ndidzidzise manheru ano, but ndine musoro wenyaya unonzi time is money. Mistress refers to that song. Kumba azvichaita manje chisowe chacho pafrand seat manje achizoi masowe ngaagara mumashure. Sadi mukasauya nebhaibheri moga mumashure ndimi ndakundokubvunza isati. Time is what? Time is money. Ngativhurei mabhaibheri yenu Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep,
And the Spirit of the Lord was hovering over the face of the waters. Verse 3. Then God said, let there be light. There was light. And God saw the light that it was good. And God divided the light from the darkness. Verse 5. God called the light day, and darkness he called it what? Night. So the evening and the morning were the first day. So the evening and the morning were the first day. And then God said, let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters. Thus God made the firmament and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament. And it was so. And God called the firmament heaven. So the evening and the morning were the second day. So the evening. So the evening. And the morning. And the morning. Were the first day. The first day. Reshona shit. So the evening and the morning. Papa's not good at this. Maria got to meet the chieza. I got to mascot. Rima akariti usiku. Madeku akavapo. Madeku akavapo. Na mangwana ni akavapo. Mangwana ni akavapo. Zuarimwe. Mstara mamu Jesu, amen. Amen. Mwari uri kutidzidzisa kushande matalenda edwani. Dai Jehovha akubatsira. Dzidziso dzese idzi dzikapinda mupfungwa dzemunhu akashanduka. Munhu akaita sezvake akashanduka. Time is money. Nguva inokosha. Nguva yakatanga ku respectwa nemunhu anonzi Mwari. Kana kuti nguva yakatanga kurespectwa naMwari. Mwari achitosika denga nenyika. Ari kuita make sure kuti pane chinonzi first day. Mu first day ari kutaure zvekusikwa kwenyika iri void and formless and kuti let there be light. Akanzwisisa kuti the evening is there and the morning is there. And we call it the first day. Durubati guys. Muchawana kuti mwari. Ari kutonzwisisa kuti zuva rekutanga ndinofanira kushanda. Durubati guys. Zuva richibuda. Tiri kuratidzwa zvakare mwari uri pabasa. Achishanda zvakare. Pazonzi akuparadzanise mvura imwe iri kudenga nemvura imwe iri pasi. Ndokutozoziva kuti ho, kudenga kune mvura iriko, nepasi pana pane mvura iriko. Imvura two dzakadividwa. Dzakadividwa. Dzakadividwa mu second day naMwari. Ende Mwari, pese paangachita, wakanga atori target yake. Saka what he is doing the first day is adding up to his target. Zvari kuita mu second day. Zvine zvazviri kuita kuti Mwari abate target yake. Mwari wakazvitargetera akati zvese zvandichazoita kusike nyika kusike munhu ndinofanira kuzviita mu 6 days. Saka andina zuva rekutambisa. Time is what?
Iso zvichaka kuwe gore rino. Chakanzi 2018. Working the talents. Ending the target. Ariwe muJesu. Jehovha ngatitire nyasha. Pane nguva yakatarwa. Mwari wakazvipe 1 week. But wakaita make sure kuti 1 week iroro wakaridivida into my days. First day ndine zvandoita. Zviri kuita add up to what I'm going to do the second day, the third day, the fourth day. Handina pressure. Zvinhu zvangu zvakarongeka. Zviri kubatika. Gore ngarirongo. Pane zvimwe zvinhu zvauri kutofanira kutoita izvozvi. Kuitira kuti ugone kubate gore rino, ugone kubate matargets ako gore rino. Kune vamwe vanga vachiverenga kuti tida kuzonyorese maolevels edu nemaalevel. Ndiri kutonzwa kuti registration ya June yakatotanga inenge yakutotoclose. Zviri kubatikai. Saka kana tichishandisa registration yekuda kunyora muna June as a benchmark. Munhu ari kuda kunyora June kana usati wa register, time is not on your side. Zviri kubatika izvi. Saka uchazoona iwo kuti panozova nekumhanya mhanya nekunozonokumbira maticha ndikuiiwo pari kuvharwa na 12 zvakazomboitika manje rumwe gore. Ndakuda kunonyoresawo ndinoda kunoregistrawo. Hama yangu yepedyo kuti ichinyorawo. Ndakasumuka kuno. Manya ndadzwa kuti yuma ndoyega yasara dzekunodzabvara. Ndichisvika pamabvuku 10 off. Ndikati. Pakamba chii? Ziri kuma 11. Best zone what? Ndikati padzengane. Kana dzakapera kare ndatsunga. Ndichibva ndapuruka pai. Zvikanzi. Ndakatombora mandimu zvikanzi toda kumboona tiratidzeyo first thing tiratidzeyo Jack munoaziva vakudhara kwaita mazuva ati vakudhara vaibva kutaura zvese nezvavari kungotaura. Saka ini mota yangu yanga yakarongeka ine zvese Jack aizoita kupaka pasaidi nerodhi. Zvikanzi chimboti mvura yatimboona. Ndikati ndinazvo. Kakara kuda kudai. Ma red refractor trial akati wakandisepi yedu yekurogeze kwemota iyi. Ndikati ndiende kwapi unongotangotaura wega azobvise maiaa $10 mama ndokumbirawo ndiri kumhanya ndikokwende payuma apa pari kuvharwa na 11 kanisaizvozvizidatoro 18 ndichibva ndanetseka zo akati ndezvako izvozvo ndokuti mundiregererewo ndiri mfundisi plasi nyaya dzandiri kumhanyira idzi ndedzamayani. That's a mindfulness. I've had a lot of people. That's mindfulness. Mindfulness. I've been done to take it. I'm going to take it. I'm going to go for a little bit. That's mindfulness. That's the first. I'm going to go for a little bit. Ndobva ndafamba so ndadonokure makombi ndakusiya iri kobva wapinde mukamota kaka yakanada sw mota dzese dziri pamba tenoitende kumabvuku ikati du yangu kazai ipapo vanazonokori mufundisi vadi majista izvozvi tenainezi vandadzoka kuti pamota pai
Apa nguwa ziri kudini? Ndichino ungana pepe, cha ungana, chika zimaiwe kaka sene. Chino zimaiwe kwa ndizimungu, kuna anutupu kwa zimaiwe kwa ndizimungu, kuna ze? Iko uko, mkuri saye akanzi, akazonzi mwani, iwe. Na uwe mwa waikumbele ya gire. Mwa untampa na yewe ni akani. Mwa waka mkuri saye akazi ukumbele ya gire. Baba ndire gire, katayo, ina jina mate shabu ndi chike sanju. Chero izo shotiri muno msafu kwa itaka mpufana na, itaka mpufana na isa. Abachanzo kore kwa jebrele ya kwa jebrele. Jehova unwa ditire nyashi. Ndaka bise mari, kwa maria ndaifa nukua register. $10, ndika nyoro kwa tike. Chaka itika ndeshe kuti. Ticket ilo ndikada indisa kuri nyore kwa pressure yu ndade. But pressure kwa zuku ite shunu last minute. Ndwe ni uto tisu ndaiso. Isho kwa direction. Amen. Upeju unoda kuli izao. Unoda kuro ngeru. Izo shisho na wani kwa kada iso. Paka gara soka ntese iso. Paka pete mawonga ma emfro mule. Ma eme waya ma eza anga ineka redi nebu lunga ya. Chaka da iso chichi eme umchechi. Neku majinji eme kungo square gore rino pera kwa muri ama dzangu ka ini ne pana vandoto kuno kuto paridza ndisinga ndichibata upenyu hwako chacha ndisinga profit ndinoziva kazvikumba kwa ah ndinotoziva kuti uyu akambopinde divine package. Akasara akadaiso. Akasara ari fete. Akapinde ma godly standards. Akasara ari fete. Izvo zvindika kupuruzira futi unobuda wakadai. Zvirubadiye. Amen. Zvirubadiye. Amen. Vana baba nana mai, time is what? Time is money. Time is ticking away. Atide wana wano tinamatisa msuwe kuno erenga exam. Ndikuno nyo exam. Makawe rengei. Rima ringa rega ilo rima. Ele kuno erenge verse. Ino ti. Vacha kudonze na ikumatari. Asi. Musa chuk. Nekuti. Mwe mshene. Acha kudza isho kuni kupingra. Ashina kunzi. Ano kudza isho kupingra from Norway. Ano kuranga rizai. Because Peter ako Peter anoti ati gone kunyarara a testimony yezva takaona nezva takanzwa chero wakazara na Mwari usina chawakaona kana chawakanzwa zero ndi zero takambokudza example yekuti mweya mushana anongokupa chiprofit aditi ndasai kuno mistress mweya mushana anongokupa chiprofit but akupa language. Isho wadere. Dosa kamchona, maprofita I put up mchikoro nepa window. Anota, I'm seeing a lady. I was a blue jacket. And then, aro, chiprofita chiribu, but he was a blue jacket. Asho chicha chiribu. Zuruma chikai. Mwari akumba zvese wapaita muripping diploma gracias zvipo you are a blue jacket azvichinja chinhu zvirubatika amen ndagara ndakuudza inini kuti chero ushure sei kana kunamata wakamira nezvara kudai ndinoda kuita account ndokapamba yo hamboni kana kuerenga zvipo zvako muhoro. Zvikumwe chaizvo zvinosvika kuseve. Ungoti mwari anotisa akaunti wei. Daiwo pavanhu mari yakawandisa. Unofira mujeri. Zvirubatika here? Mwari atarisa vanhu vakaprepare. Vanhu vakarongeka. Vanogona kutemesa. Zvine vhesi kazvinhu zvatoparidza izvi. Handidoyana bhazara. Amen. Bazara, if you must have a word, Bazara, I was so called a big. Could
Mother, after those of them, some day, I'm not going to choose such a task of Penda. I got a little of Penda. No person has done it. Nobody. Okato, put on a matrochi. Tell us what to Baba and do that. When you vacant, they are going to help to be some. Vanos, the count, I say. Vanos, I say, we shall watch a note for say. Come to talk about for waiting up. Jubal, guys. Would it be such a jail? I won't go for me about Paris. Samamari, I was looking to make sure it's the first day I must do something. And each evening was there, and it was the first day. Joba Shata was second day, third day, fourth day, fifth day, seventh day, Mare Akazon, one Sorora, Babushata. Apenza Kudin, Apazon. Principal Amari Munantango Ashanda, Kutawane Zoro. Kuneva Nutanga Waka Zorora. Akuna mwari wakada. Munhu anofana kutanga nekudi nekushanda kuti azozorora. Ende kana munhu washanda unozorora futi anidi. Kuna asingade kuzorora kana washanda. Kushanda kushanda. Whether washandire nyika, whether washandire dhibhi, whether washandire chi. Pane paunofana kuzosvika pekuti unofana kuti ndafana kudi zvangu. Zorora. Especially when you're going to be able to get your support. You're going to be able to get your support. You're going to be able to get your support. You're going to be able to get your support. You're going to be able to get your support. Time is money. Is your marriage? And then she went to chino chimwe na chimwe chakaiswa musizeni. Iwa yema talendai, akaiswa musizeni ino. Mwari ane wanu varo kuriwani. Mwari ane wanu varo kusumu the life yao. Ane kusumu the life yao mkorele ino. Achisi jwe korele mwuya. Saka kana wakangwara shanda mfirst day. Chinofanya mshanda kwa mfirst day. Chinofanya mshanda kwa msecond day. Kwa shanda msecond day. Nguwe mzorora ino shika. Kana gorela unopera mufeno mnao zebu tuje gorelo tachangacha. Muzarama no Jesu. Amen. Amen. Jirumbatika eresh. Amen. Jirumbatika eresh. Amen. Time ino fene ukoshesu. Time ino fene mwita senjwayo. Ukoshesu. Mupari zaru kutikudi. Iyo ino abuswa ino. Ichita uwepa nama. Chinichima, Amen. So Dorino repair also to attend the shoe. I will not tell you. All right, you know we are right. I don't know. Church, my dear,
Masham. Church, I said, I'm a Masham. You know, it's that I'm more like one chance like that. We said, I'm a Masham. Mutali. Church, I said, come down, all right? Church, I was Mutali. But the church, and I'm finding out. Panels, but she has a Zimix. Panning a papa, seven years, she found a suit, she thinks it's in my phone, she speaks. Phone here, where are we and I? I couldn't have a new payment. Shall I have another? You won't see her. I didn't swap and what? I just swap and collect something. Swap and talk. Swap and talk, I have a time when I swim. Could you tell us from a phone in my $5? Kako kasina battery can they take it? You're not going to meet another. Pana Rudo can. Never sure I don't talk. Somebody. Vani boy, Pokomana, Vanutar, Shiman, Chester, Nichols, and PSG. Jeb or I put on my face. Vanandering will not change it up for a witch. Is that the moon? Pana is with a coffee, but here, but it was what? Nana Baba, guys. Ziruna Madre Pachipomo, she Baba, Baba, no grounds, Baba, no, is it in your smack? So, what I don't want to do. So, what am I checking in the who's over? Una Cheshire, Una Sanga. Who don't want to go to Mona Matamaska? But it's much longer to from what I don't go open. And I am putting the pellets of Munama to Muno, dear. Mascot, pellets of Munama. Done 3 years. What I do, pellets of Munama. And did you go so poor? Excuse. You're putting the pellets down from the Sukumunama. I would not show you, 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 and you could eat. Come on, man. You know, I'm bad and dead. You can't go to the show or not. But you will. Why not watch your weight? Zuba, that's not got a point, they wish. That's not it. But come on, I have anybody but Zimix. And this, but you spin, swap and chop. Mangwana not zog. But no, we ever seen our. My phone, Vano, I in the Enu, Vashipa Futiba, Vashtore Mad. Sakamaru Potore, funny Enu, and it is Chitura, Chagage, Chinele, and it is funny Enu. Ibimi, my next one is E, the party. I see no Jura, Margaret Chimboots, and it. I know Babu Pai Chimboots, $5. Mompe, imwe $5 per so. And atore yenyu ichi. Iyo inenda ichi. Kana mine naro mwenda ne mbani. Mose wani ya kuwe mani. Ataro anditi. Ata yise pa charge. Hoi tzima. Because ino netechi. Bate. Mistress Remba. Vajeke se prera rao ma prera mairi. Vaku toku batu wane varechi. Vakasare singisi. Vano uya shakare. Oh boys. Jipe yoji. Fono. Anditi. Vano tengeserwa. Achati apa yenyu yanga iri $5 plus 5 matopa ya 10 adida. Iyo iyi ano tengeserwa 15 20. Vono kumba zvimwe zvimareke vouya nazvo zvenyu imimi. Saka chavo vane kwachingo kuchinjanisa ipe mochiti vandiri. Chindipaika mamagara muna kwa. Ndipo tikafona ndipo. Toenda. Handichari bati because riri kutore inzwi rasho. Voka mai avaka reke ni votore tablet. Mombini le mungu. Imi mimuru mungu wale mudzimba. Maka gara kwa nesheshi. Josef on you. Mwere mudzimba maka gara. Mwere mudzimba maka gara. Saka manji. Darare machocho manji. Dopa ndare abadidi. Church and I did you go profit a church? I did much. Chow. Muswasan, the Chinese Chidi, Chichi, there.
I know shit. Yeah, and I got our exact 490. You are the one who changed. Let the Garrett have a shot. Say, church in daily. Oh, you need to have a motor in Mario. You papa got to eat the Mario. Son. Zubari. That are my church. I know my church. I just hope you have answers. Oh, that is. Bamtari Kuba. Oh, me, did I want to Zan in Zan? Banaenda kunenga kunogarana. Muna na mune mchechi cheche kana aenda kunenga kunogarana Jesu. Roturu washana wana. Darasiki wakati kondru bitema. Izo zitone nwezi futi kamani zato zina. Vasara asho atone makondo mudo mbata nfose ugu. Kunoenda kutenga kuno karana Jesu pati uchenda uchipinda ni pakao. Jumpa jika ya. Why you ever chose me has always been a mystery. All my life I've been told I belong at the end of the line with all the other not quite. Well, all the never get it right. But it turns out they're the ones you were looking for all this time. Cause I'm just a nobody trying to tell everybody all about somebody who saved my soul. Ever since you rescued me, you gave my heart a song to sing. I'm living for the world to see. Nobody but Jesus. I'm living for the world.